The United States of America has dismissed claims by President Emmerson Mnangagwa that it has established a military base in neighboring Zambia. Ashperi mushe muri Zimbabwe, America yakazviramba ikati ayo mashoko atagwana Idi Mnangagwa kuRussia mashoko enhema manyepo noda kuti tana military base mu Zambia. Ashperi mushe sambina mashoko mudasungwa kwaitiwa kuti subscribe like kuti na on the bell icon tipina mpindula munhu kwa mchinzi. In a meeting with Putin in the Petrovets district in St. Petersburg, Zombe village, recently Mnangagwa said Zambia posed a security threat to Zimbabwe, alleging that the United States heavily funded its security sector. Mnangagwa claimed that the Americans were increasing their military presence in Zambia to isolate Zimbabwe. However, addressing journalists in a virtual press briefing on Thursday, June 27, the commander of the U.S. Africa Command and Marine Corps, General Michael Langeli, dismissed Mnangagwa's claims are false. Do mashoko rubuda panapa tiona kuti aiwa mashoko aidi Mnangagwa anozi nema mashoko mafusudzu akanotaura kuRussia. Sachibodi zemafungiro enyu nokuti pamusoro pemashoko abuda achibva kuZambia zvinzi aiwa mashoko akatogwa naIdi Mnangagwa mafusudzu. Pina comment section medu dzemafungiro enyu, subscribe, kulike, chimwe tina on the bell icon.